Mwamuka Akauya akapwanya imba yangu kusvika paground. Ini ndisiponenze kubasa. Pamusha pedu takasiwa nababa. Takapiwa mushina uyu 73. Takuwa 73 na sabvuma wenyangu. 73 tomatazoti apa pamakagara apa minda yenyu iri kusaidi wakagara papasina minda yakakwana minda kwenyu ndekusaidi saka baba wazopuwa korima 83 akundiwo kwamunoenda korima baba wabva waenda kwakorima kuminda kwako warima kuminda kwako kwakusaumba imba yako ikoko minda kuya kwakugara 83 baba wakazoshaya 90 ubva washaika baba havasisiri vakasara ichisuwana tasara tiripowana mukoma wakasara ichigara ipapo nevamwewo navazukuru inogara kushakeni zvakanaka 2006 mukoma akatanga kudisana Mwamuka anoti azi nzvimbo iyi nzvimbo yangu uyu mukoma anoti nzvimbo yako sei panapa ndepababa wedu dzimba dzababa wedu una matongo ababa wedu aya kubva tichigara panapa izvizvi atongoziva nezvamwamuka saka unoti panapa ndepako sei nyaya yabva yanetsa yobva yaenda kwamambo kwakwasha ichi unobva ati nyaya iyi Mwamuka iwo hatisi kukuziva munhu atinoziva panzvimbo iyi nyamugumura iwo Mwamuka sei kuti nzvimbo ndeyako waona nzvimbo kunonzi Mwamuka yobva yatongwa yakadaro indobva ndatofunga kuti yapera mukoma wayawo wakazoshaya wakanga wari ipapo kubva washaya ndobva ndasara wandine ndiripo tiri kungowaka musha wedu ndawakaimba yani 3 rooms dzavo dziripo yakapfirirwa zvese yakapera totati mwana chigara nemwana wangu anga chigara ipapo ubva agara inini une ndiri kubasa ndazouya muna December munomu ndosvika imba yakapwanya pasi imba yapwanywa serikati Mwamuka wakayapwanywa akapwanya imba sei akatara kuti nzvimbo ndeyangu sabhuku aruzviziva sabhuku ari kuzviziva kuti imba yakapwanya ichi aruzviziva isha kuti ini handisi kuzviziva kuti imba yakapwanya naMwamuka asi imba yakapwanya saka ndindopa takasuka nenyaya yangu ndikauya kuneka mumambo kutanga ndibatsirewo nyaya yangu naMwamuka izvozvi imba yangu iri pasi zvese zviri papacho zvakabuda ipapo marata acho zvese madhofuremu zvese zvakangoungana zviri pasi ndiwo nyaya ndauya nayo kunonga mambo kutanga ndibatsirwewo panyaya yangu naMwamuka. Ndamira pamberi pedera mambo Mutasa. Yesu zvokwadi. Ine pachabatwa nemoto. Mwari alibatsirawo. Zvari kutaura zvinozviziva asi handizvo pamusoro changaruke zita riyani ndinozvivhikita Mwamuka. Nyaya takatonga kwamambo Mutasa ndikawina akapikidza takanchitongana naJoel iye akavapo asi akaramba kuuya kudare kwacho aiti Joel yomirira saka Joel ndiye taimira naye. Joel akaenda komangara pamutare akabva aziya aiwa hautumangari kunomanga kuti kwaDC kune court wangutonga iko kundi wangutonga kuti kuno kwaMutare saka enda umangara iko kwaDC wakabva enda kumangara kwaDC ikoko ndikawina futi mhosva yayo kwamajistireti. Saka ndozondishamisa kuti vauramba uchingotenderedzana nenini voita vatatu izvi papane ungozi brenda wacho wakati wakaisapo wacho anga utotema miti mumunda mangu mumu nekutorima ipapo ndakasvika ndikamurambidza kuti haufaniri kutongodaro bakati ndindazvegara panapa uchizigara ipapo nani inipa papo ndakapuwa naishi neveni izvimba ishinengo izvo haisiri yekupuwa kwanyamugumura pa ukuwa nyamugumura unogara mubhuku ramaonya ndiye sabhuku wawo saka wakazoiswamo ndiyanani zvikazi ndozvinongoziva ngoi ndakaizokutaurirawo inini kana wakataurirwa saka wakatausari zviri zvovo ibvamo wakaramba kubva svikira ndakaenda kuimangara kukoti kwamajistireti akadaidzwa akaenda akabva azi no zvoruita izvizvo ngezvokufungidzira hazvisi zviri nechokwadi nokuti wakanga ari panyaya yacho ndi Joel
nyaya yacho ikabva kwaMutasa ikauya kuno kukoti kwaMajistrate Mwamuka futi akandowina. Nhasi unoiwo wakupinda kuita wachingani asi tetiizvozvo akabva kuwajajimende yekuti izvo haufani hunga uchisenza ipapo kana kutema miti ipapo kwe12 months kusvikira taona Mwamuka zvaari kuti iye nyaya yake wakamangara kwaGageni. Zvokwazvo nyaya yangu ndakamangara kwaGageni ikazi enda kubhadhara mari, ndikabhadhara mari ngikona muita 10,000 ari mabhondi. Zobvapo zvikazi yasara mari ngikona kuenda kuma 300 user, ndikaenda kubhadhara mari yacho 300 user musi wa 6 October. Ndikabva ndapuwa tsamba yekuzi chienda naMajistrate wopuwe kwaGageni. Ndikapuwa kwaGageni wacho wakabva waenda kuchotopwanya imba yacho. Ndapedza mari yacho ikona ita 450 user yaidikana yacho. Handi ndakapwanya bai wewe kwaGageni wakapwanya mapepa acho ndinawo aripo hapo. Sama muka takagara parini apa? Ini ndakaiswa ipapo 1973 ndikawakaungana Mese makauya 70. ndakapotema anonyekutaura nemako anandozvizipo kwangokugara muhondevhani agari madisipo ii ndakagara mu1973 up to date ndirimo over 50 years ndirimo asi mati pasitendi ipapo panga panduri pangu asi ini ndakazogara muimba yababa ndimhosva yekuti ndakazorega uchawa akamufunisa kuunga baba ashaida ndichizi ndiwo wababa ipapo saka ndakabvara kuti iyo kwakukushauri mabasa ndochigara hangu kunoku imba ndisindise rufini yacho yenda ndakaita turumu house handina kuzoipezisa kuti ndichaiwake nekuti ndakaona kuti vero ndichitowake pababa pendandatenderwa nawo koma wese kuti ndiwo udiki kuwapwere wese ungofanira muchisara ipapo saka ndofanana kuchigara ndichitorima futi payadhi pababa ipapo nemunda wababa iwapo saka ndaanda kushisa mati kubva 1973 wacho taindorima ndisikagari Ndataura. Trudy sisu, murimo yaruti akapuwa 73. Imi makapuwa 73. Ndogorera yawanhu pakwanyamukwadara nditi. Kuna sabhuku maonya na sabhuku newengo. Handiti. Kana chizowapiwa uku ndokune dzimba. Minda iri kwaiyeka handiti. Musha akatakakuwakwa panzvimbo iyi ngewani. Waka. Madaka waka ipa. Waka waka papa ya dipenyu. Pamusoro pedzimwe wakabvisa dzenyu. Yo me caga show lo que vender. Vamos a ver el chile por de un poco. Yo le cago que mira, cuando uno cara con la conversación. Right, it's okay. Nyaya zvamuri kuita madzosera nyaya kwaisikafanira kudzoka because inini I can only entertain nyaya dzadzadzoswa nekoti kuti dzokai kuna mambo Mutasa. Zvino handizvo zvirapo. Mambo Mutasa akanga aripo akatotonga in favor of Mwamuka. Then tikaenda futi kwaMajistrate. Majistrate akatonga futi akapa judgment.
6 November 2020, the appeal by Nyaya is hereby dismissed. 2, judgment granted by Chief Mutasa dated 26/9/2020 is hereby upheld. 3, the appellant is ordered to pay costs on ordinary scale. Do judgment the magistrate. Then, what you are supposed to do after is judgment ya Buddha. You are supposed to appeal. You are supposed to appeal to High Court. And might appeal to High Court. High Court your party. Saka imi maka appeal to High Court against judgment ya magistrate. Right. So when I'm coming on, but they were supposed to tell you, Mama court, what was the outcome? Was there someone was supposed to end up court, judge, Nyaya, and did court, does there pass pain, let's appeal by court? Because check out what message of court has not appeal any time by the power, re-eviction. It's because Papa's not challenge, I'm not a challenge. Saka court ndiye akazotonyora tsamba ichipa message of court. Uya akabhadhara makosi ake ekuti auye kuita basa rake. Message of court akauya akapwanya dzimba sekutumwa bangaita. Ngoza hapana akanga challenge judgment hiyo. And mwana wa Mudare Nyaya. Saka kwa yatori anditi. You have to tell anything Shamu doctor funga about this case. You go up. I'm just going to because Mutasa attachment deal for judgment. The land belongs to Victor Mwamuka. And the judgment the belongs to 26/09/2020. And I'm not going to appeal. Maka appeal against this judgment. Ya mama. Ndio ya dismissed kubi. Kwa magistrate. Mswa 26/09/2020. So it means that mama msina kufara futhi. Maera mama msukidza chi makomo. Mwenda kwa court. Yes. Yeah. Nyaya mataura ndaizwa kuti munofanirwa kuenda kwaikoti ndazvinzwisisa, asi ndine nyaya ndandoti mundibatsiro ndiyo, nekuti nzvimbo iri kunzi ndeya Mahonya naNewengo inzvimbo yamakomba, ndemuridzi wenzvimbo iyoyo irinzi Mahonya naNewengo, nzvimbo ndeyamakomba. Saka inini sekugara samai wangu wanga wakaroorwa pamusha ipapa ndope ndakangonzi nevabereki ndopangoi pamba pababa wako ndichibarwa 1989 ndope ndakaberekerwa pamusha ipapa ndikadzoka zvamuritaura izvozvo ndo zvamunonyora muti muapiri yenyu hwaikoti kutaura kuti pakaita misrepresentation wafacts kuti uyu akanyepa kuti land ndiani ndiyaningi iyo isiri yani izvozvo zvese izvo zvino zvinokubatsira manje. Yes. Inini zvenandakaita panzvimbo apa sekugara kwendakaita gore ne3 months ndiri ipapo ndandakatema ndikarima, saka nditone zvimwe zvinhu zvatoibva zvimaseti zvaibva, saka semutemo manje kana papiwa judgment Mudare judgment iyoyo ndio yamunoteedzera because imi makatomiswa kurima because makataura kuza pasi pari kupei asi imi ndo vamaprocedure kuenda kurama kuita sei
ndinolima handiti saka kana mabuda kuti dare richiti mimborezva makarima zvezvikowa henyu ita henyu zvakuti dare chinhu chiri wrong dare rakuti chiri right. Your farming activities were illegal. Handiti saka imimi muda kuchaya kuti muti an illegal act handiti is illegal. Hazvidi because chekutotanga chamakaita chiri illegal, you acted in contempt of court. Kuti court yakakutaura kuti hapasi penyu ibvai handiti ndobva maenda korima kutorima kwako makaita ikoko imhosva kukoti yecontempt of court makazvidza dare then mazvidza dare maakuti aiwa tine magwere edu arimo tinobhadhira magwere edu aiwa kana makubhadhira magwere enyuka it means kuti mune right kunge muri ipapo. Nangandoda kuti seiwo sekuhwina kwawakaita nyaya yauka ndakandoda kuti titoni watondibatsirawo pakuti pazvinhu zvandakanga ndarima pewakazondikanyira imba musi wa 4 December ndaikumbirawo kuti ndikwanise kubvisa zvinhu zvangu zviriko chachikumbira handisi kuti zvamunotaura zviri ronga. Aiwa ndosandotaka izvozvo hazvigara ndonedarika izvozvo ndezvokuti munoenda manje through masabhuku nechinawo kuti vasvike kwamuri motaurirana at your local level. Noti kuti dare ritaure izvozvo kuti aiwa because dare rakatotonga kare kuti pamuri hati penyu you are not supposed to be there ini ndobva maenda kogara pamazi hapasi penyu so dare rikapindira it means kuti rakuzvirivhesa zvinhu zvarakataura futi hazviiti izvo ndezvenyu izvo zviri kuseri asi dare zvamunoita chete ndezvokuti izvo zviri kuspekta judgment yakapiwa ende imimi ndo chamunofanira kurespektawa kuti respektai judgment yakadii yakapiwa kana muine zvanhu zvisina kufadzai appeal against that decision kuhigh court not kudzoka panapa because majudgment arapa they are binding because hapana kana one yakakondeswa. Saka iye kutokumbira mbudzi yazvarira panoona kuti kutokumbira indirect akuti mimi chete mugare pasi semunhu sevanhu mukasiyana nomukasa mozwawo chichimwe chake kana musikakwanisa hamukwanisi kana muchigona munodii ndatiendai yatopera nyaiiaipakumunhu kana muda kuti chichairapira kuti decision kana munhu mitatei right that is Teach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza dzinotyisa dzinofundutsa dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teach MTV mondo subscribe ipapo musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa Teach MTV tinodzifamira Dojibondora, Dojibondora,